zvaitika zvamwari zvikundiusiba kuti munhu undomuonepi zvino nhasi mazviona zvaitika zvakashumaira zvakashumaira kuti panofanira kuakwanisa zvaitika zvamwari amen saka wakashumaira zvino zvonga zvichiprofita nashuwa ndatozviona zvatoitika chikugashira shoko ramwari naika zvinhu zvakaitika pabipi rangu rasairo siuye uri mumbowo nebipi rakaitwa paari achirapiwa tikazomutakurai tikaenda naye kubocha ndiko kakarapiwa saka takavapa kuziva iro shoko racho iri kufambisa kwese kwatakazoriita torifambisa kwese kuuzezuru kwese uku takataitirwa bipi remukoma wangu sairo sokanga arapiwa airwara nei akanga ane chigwere charambiwa nevarungu kuti tachitadza chei chesiki yakanga iri munhumbo make umu siki chai yechihure saina saka ane siki vakanga ane hosha ndiye mapfume kwakataka kurapiwa watsimane umwe sairasi ndewe wega kwakarapiwa emiria emiria masvika ndiye akaziva kuti titaurira isu kuti titore mukoma wedu sairasi kuende naye kuti anorapiwa kare kukubuchwa ndokutika naye ukuku ndokuenda kuna filipu ndiye akazomutakura kuenda naye uku filipi masvi ndokusvika kare uku ndokubvasvika nevanhu vakanga vatumwa nafilipu masvi ndokunzi tauya naye uku ndokurapiwa kwakakaitwa iye wozouya kumusha kwatiri uku kweduku kumusha kwedu kwakuzomuona iye akutofamba ndo zvakatiita kuti tipinduke igore ripiro muna 1933 ya tatenda wakandokutorwa ndifilipi zvingwazvo ari pabhasikoro akarapiwa tichiona Cyrus wakanga asingachapeti baba arashwangu hurumende uye munhu hauzofi zvakatsidza mwari usati wazviona mwari zvanonga kutsidzira hauzofi usati wazviona tiri pano hatisingazi kutaura zvakadai shoko rino rakaratauraraniswa ndimwari chechi chakura saka mune zvimwe zvikuru zvamungade kutaura here zvingabatsira vamwe vakaberekwa vasina kuzozviona zvakatanga kuitika zvamungade kutaura zvinhu zvidoko doko zvakaitwa naJohani kana kuti ringa bipi rekuti makaona ngirozi Johani aripo zvekutaura mamboita kuyakuya kuti vanhu vaipinda murimi remoto vanocheredza munofanira kutaura makurewa kwedenga ngirozi dzaioneka kana sai dzinonge madziru chaivo bati basa ramwari kuprofita wangu kusika moti chupi chaifanika semunhu unenge tsamba yakabharwa kudai saka bipi rekutanga rakati Johani ngiro kurapa mapfumo wakanga asingachapfungwiba mapfumo akuteerera inda kaenda komubhabhatidza zuva iro akabva asimuka achirumba akagadzwa uprofiti chairo mapfumo sairo sowakauya mumashure mapfumo atapo ini ndaide kumbopukuta ivo vachiradzazve zvendakazwa kungenze handi kuti ndakazviona asi amudhara vachinditaurira vakati basa ramwari riri kuitwa namurapi vamurapi vakuru vekushaika akonori naAnoroti ndivo vaiti hosha ikanga yaita kwavo kunzvimbo kwavo kwaana amudhara vaende kuzovataurira kuti hakuna tiri kurwarirwa saka vouya vonamatira manje asi imwe yenguva manje vakazozi simba retinaro rekurapa imwimwe vamudhara naChiradza takamupa kuti murapi vanorwara musazovoya zveuno vandotibvei kwakarwara musikana wakarwara unonzi Elizabeth musikana wakarwara zvikurutu kwazvo ivo vaChiradza ndivo vaizi ndiamudhara bvunza mwari musikana denda rake raende kusvike mukofa asi ava vaibvunza zvikazvi mwari wati uchararama wanga nechifuva chake chakadzokera mukati ngekurwara nezamu anga asisina vaibvunza mwari katatu mangwanani vaibvunza mwari hosha iri kuende kunga munhu uri kofa asi Jehovha waiti uchararama kusvikira denda iro rakazopera vari vatatu nemunun'una wavo waizwi Aroni Chiradza naamudhara takazvizwa ngenze dzedu vamudhara achitaura kuti ndiwo aprofite ndakapuwa ndiyaJohani takamuti ini ndakamuti musikana iyo vanhu vakaunganapo vese nehama dzacho uyu haafi basa tabereke mwana wake waanotuma hapana vakatenda izvo vakazaprofite manyepo ichokwadi mwana wavo akararama akarohwa ngemuvhangeri akabereke mwana wake sekutaura kwaJehovha kuti unobereke mwana waanozotuma haafi nhasi vana vacho varipo tatenda nesu mugoromondi tave mugoromondi makaromomo
ngosi yakanga ina mabhanani wayo wanzi Ziyo uyu wakarwara akafa. Zvino mabhanani wake mumwe wanzi William akatumira soko rakauya kwedu kwaseke pachanakira. Zvikandienda munotora apostori vauye nekuti mabhanani wacho wakanga afa. Zvikandienda munotora kwakuchitumira mapurisa akauya. Zvakauya mapurisa aya. Vapostori vakaenda pakarepa vakasvika pakarepa. Vasvika pakarepa vapostori vakawana zviyafa. Vanhu vakaungana vese vachichema zviyo. Asi shoko rakataurwa naMwari rabvunzirwa naPatrick Dete. Vanhu vari mukati mesango. Rakandiye unopona endai. Asi takasvika pakarepa pasvikiwa pakarepa pagoromonzi pacho. Kusvika mubamana zviyo muye. Vanhu vakaungana iye akafa. Shoko rakataurwa naMwari rikandiye munosvika munamatira unomuka. Zviro izvozvi chekutenda kwatakaita Mwari zvakasvikoitwa. Zviyo uye akamuka. Iri nguva yaNedbet wakanga achitonga pagoromonzi. Zvino zvazvakaitika zvinhu zvacho izvi vese vanhu vakatya zvikuru. Maitikiro akaita ipapo nokuti takandine mweya mutene munomunamatira. Pakumunamatira kwatakaita isusu tamunamatira iye akapepuka akatichiramba akarara akadaizvo kwakuchinyora achidaizvo kupasaini yeroko kudaizvo kunzi ndipei penzura. Tikatora penzura tikamupa akanyora tsamba yamakorinde 15:16 zvikanzi munoverenga tsamba iyoyo iye akarara. Yaverengwa tsamba iyoyo iye kwakuchimuka iye wanga akafa uyu kwakuchivamba kuraura pangeri. Makorinde 15:16 aiti endai pasi pese parigresi sikwa zvese munesa maoko pamusoro pevarwere vachiwe vadi Marko 16:15 Marko. Akona makorinde ka imako ya zvazviri kufamba ya. Zvinozvo zvakanga zvaitika izvozvo amuka iyewo paridha vanhu vese vakatya vakatendeuka vanhu vazhinji vakatendeuka tikavakasaka vanhu guru pagoromonzi pachina net komishina yekutanga mugoromonzi ndo bipi guru rakatika kudaro. Igore ripi? Gore racho Come on.